Kusangana kwatiri kuita mhuri yeZimbabwe, rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Nhasi uno pachirongwa chenyu, chirongwa chinonzi Another Level with nhasi semaonero amuri kuita ndina mukoma Mafia. Zviri sei? Makasimba. Ndiri bho zvekuti. Upenyu? No, ndiwowo. Nemabasa edu. Aiwa, tinawo. Ehe. Eh, vazhinji vaingotaura kuti imbounza Mafia pachirongwa. Saka ndafara zvikuru nekuuya kwamaita zuva ranhasi. Eh, tisati tapinda munhoroondo yedu, veruzhinji vangada kuziva kuti ndiani anonzi Mafia. Shuwa, ndinonzi Somanja Mafia Ndebele. Ndakaberekerwa kuKwekwe, ndikakurira muno muHarare, zuva rasekwa kubva kuma 1970s ndichingogara muno muHarare. Chii chakakupai kutiza goridhe muchiuya muno? Aya, ukatina kutiza uku, handinyatsozvisa kuti ndokumba kwana amai. Ende kunzwisa kwangu ndokwekuti it's obvious kuti ndaendesirwa kumasungiro sezvo ndai ndiri first born. Saka ndakabereka kuKwekwe, asi ana baba vakagara vaigara muno muHarare, vaishanda muhurumende vari muno muHarare. Saka ndakangonobereka kuKwekwe, ndichibva ndadzoka zvakare muno. Saka mati kwaigarani? Amaiguru, mukoma wamama. Ko mama wenyu vari kupi imimi? Mama vari muHarare, baba vakashaika 2005. Okay. Makaroora? Ndakaroora. Mhuri yenyu yakura sei? Ini ndine vakomana vashanu nemusikana umwe chete nevazukuru vana. Ko panhau Vakomana vega vega. Panhau yekufura apa, munofarira chii? Hai, ini ndinongodya hangu zvakangoreruka izvozvo, matemba nesadza nehove, idzo hove dzacho. Munoenda kuda kuchiverere? Ah, nemukati kati kumwe kwacho tinongoenda kwese. Ndangoto chikafu chandonyanyofarira nemuriwo, mbora nederere. Derere redu remudzira neriya rekumusha raitema musha. Ndakagara futi kumusha nguva dzakawandisa, saka riya rinongomira kana minda chaita, ndaingodya derere riya, ndorifarira zvakare. Munoziva, pane nyaya yamanditaura iyi inonditinakidzei. Recently ndaitaura nemumwe mufesi wangu chiti isusu munhu kana ari kunana South Africa kana kunana UK anoda kunzwa radio kana even matauro acho kuita neShona iwaya ndo favorite. Kana ari muno muZimbabwe anoda kurowana Power FM, akuda chirungu cheuko. Kana uko unoda chiShona chekupi? Chekuno. Saka ndafara kuti mataura kuti munoda derere. Chokwadi. Derere roro munoziva kuti vanonyanyoridaka ndevari kunze awo kudarika vari muno. Hai, chokwadi chokutaura. Maybe inyaya yekuti rinenge richishaika. Hai, ndo chikafu chandinototenga nguva dzakawanda. Pawiki amendodya derere kangani, zvokuti even titori makastoma vamwe vanhu mari medu vanototenga derere. Kana mashopu ndikasangana naro ndinongotenga zvakare. Tingatoziva zvakare mumhuri yenyu imimi yamabereko, mumhuri vangani? Ndingangoti mhuri medu tiri vatatu. Inini ndini dangwe, kwoita vanonditeera matwins, mukomana nemusikana. Mukomana ari kuitawo basa rake, musikana ari muchiuto, kumagara achingoshanda mabasa ari muchiuto, iye anoteera mashure mangu. Munomutonga here iye manje? Ai, ndini baba, hapana zvazvinosanduka, ndini baba. Vandoteera zvandinchitaura, nenichiteerawo futi zvavanenge vachitaura. Takuda kupinda munhoroondo yenyu imimi yemanzi. Makatanga rini? Ah, tisati taenda ipapo, vamwe vanonomboti muri hanzvadzi yaSandra Ndebele. Sandra Ndebele mwana kwandiri, ndiri bamudiki wake, baba wake mukoma. Saka Sandra ndoti baba kwandiri. Alright. Amira zvakaita. Right. Panhoroondo yenyu yemanzi, makatanga zvekuimba izvi rini, uyezve zvaita sei, muri kupi? Ndingangoti inini kufanira kuimba kwangu kwakabva kure, kunodzoka kumashure kugore ra1986. Ndakatanga kuimba ndiri kuchikoro, ndiri kusekondari. Ndakambodzidza kumusha, musha kwedu kuZhombe, kuEmpress Mine Kustaken Secondary School. Saka maibva kumwe chete naTongai Moyo? Ehe, tobva kumusha mumwe chete tese takadaro. Oh. Ndaifunga kuti kungofarirana kwekuita mafriends mutori. Oh, okay. Tese tingori semhiri. Saka ndokwandakatanga kuimba muschool kwaya. Kubva ipapo ndakazonyanyofarira mhanzi kusvika ndizotanga kunyora nziyo dzangu. Ndaiti ndikaenda kumusha tombodzidza kana gore rese ndiri kumusha, dzimwe nguva ndodzoka kuGwarari. Dzimwe nguva baba vaimbobuda kuenda kunze kwenyika nebasa, saka dzimwe nguva taizoguma takungogarawo kumusha, zvokungoda kuchengeta kuno kumusha nekuno kuHarare zvakare. Saka ndadzoka muno muHarare, ndikadzidza paDzivarasekwa High School. Ndo pandakazokontinua ndakuita nyaya dzangu dzemumhanzi, ndikachinyora nziyo dzangu, ndikapinda mustudio. Ranga regore 1988 pandakatsikisa single yangu yekutanga yainzi Chido Chemoyo, Philip Saidi Mandiomesera. 1989 ndikatsikisa zvakare imwe single yainzi Baba Vevana. 1990 ndikatsikisa zvakare imwe yainzi Pomuzile. 1992 ndikatsikisa damba refu rangu rokutanga rainzi Ndingazviite Sei, nevhidhiyo yangu yekutanga zvakare ndichiri kamufana. So ndikaita 1993, ndikaita zvakare rimwe damba refu rakaita mukurumbira rainzi Zvanondinga Achapera. Pange pane kambo kaika "Mwari Baba muri kudenga, nditungamirireiwo, nditungamirireiwo, Mwari Baba." Ipapapo kazuya 1995 ndikaita rimwe damba refu rainzi Chengeta Gotwe. 1996 ndikaita rimwe futi rainzi Zvoziva Zvaunoda. Ranga rine nziyo dzainakidza, kusanganisa yainzi Chikoro Chidzidzo, ndakaita iti zvakare. 1997 ndikaita zvakare rimwe damba refu rainzi Kusaziva Kufa, rine nziyo yakawanda izere mufoni dzevanhu vakawanda, inonzi Zvenyika. 1998 ndikaita damba refu rangu rainzi Zvotendai, rine kambo kakafarwa navanhu vakawanda zvikuru zvikuru kwazvo, nevhidhiyo yacho yainzi Wakandidadira. 1999 ndikaita rimwe damba refu rainzi Zvoshara, rine hit song yainzi Zvosororo. 1999 ndogore randakabatana naTongai kuita damba refu redu rokutanga rainzi Moyo Wokurera. Range rine kambo akapisa zvakare, nanhasi kanongopisa, anzi Masimba aMwari. Ndikangoti naTongai 1999 rataurira kwange kwakutsikisa nekubudisa damba refu, asi tani tabva kumashure tichishanda kubva kuna 1997. Takaita mashows akawandisisa Zimbabwe yese nekuenda kuna naMozambique tisati tatsikisa nziyo. Kusvika tazotsikisa damba refu, tanoka timbotsikisai, timboona tikatsikisa kambo kedu kanobuda zvakaita sei. At first idea yeivhingana kustudio, pana vamwe vakamboishora, no, Tongai naSofa mukutanga mukuimba zvakada kufanana, kasi mavoice nyaya kuda tangada kufanana, saka hapana chamuri kuimba, muri kutukana makadai. But zvakazongoshamisa vanhu zvabuda, so kuti vanhu vazvitambira nemwe nzira yataisina kutarisira nezvadai zvambotaurwa kustudio nevamwe vaingoda kungotaura vachiteera manzi ataitsikisa nguva iyo. Then 2000 ndikaita damba rangu damba rangu refu rakaita mukurumbira zvikuru kwazvo, rinonzi Taiva Rimano. Range rine nziyo dzayakapisa dzese dzaisangana Ndomutora Sei, Kuya Makavarongera, Kuya Sunga Dzisimbe naNdashaya Mufaro, inova ndiyo ine vhidhiyo. Damba refu iri ndo pandakakwanisa kutenga mota yangu yekutanga, Cressida 3 liter, yandaifamba nayo. Ndikatenga midziyo yangu, instrument yangu yese yakakwana, ndikatenga midziyo yomumba, zvese zvandaita. Sa ndikade kutenga damba refu rakandikwanisa kuti ndiite zvese zvandaita. Ndofana kutanga kuona kuti mhanzi yangu yakundibhadhara. Ndabva kwese kumashure kundaitirarama hangu nemumhanzi, asi ndaisati ndasvika chaipo chaipo andati ndakushanda mumhanzi chaipo chaipo. Tabva pana Taive Pari Mhanzi, ndaita zvakare damba refu rainzi izvo 2001, rainzi izvo Natsa Kwawabva. Ehe, ndakaita mukurumbira zvakare, ikatengesa zvakanaka. Gore zvakare ndikaita rimwe damba refu naTongai rainzi izvo Chirangano. Tikabva 2002, ndikaita rimwe damba refu rainzi Tinokanganwa Eden. 2003 ndikatsikisa damba refu rainzi izvo Marwadzo, rine kambo kane vhidhiyo zvakare kanonzi izvo Ngatifare. Tikabva ipapo, ndikazoita damba refu rangu 2004 rakandisumudzira zveupenyu hwese, zvekubva ndasumuka kuenda mberi zvachose. Ndakatengesa more than 200,000 copies, Zvamaya Zvanaka. Ndo damba refu rakandisumudzira mumanzi zvachose. Range rine mahits ese, dzese dziri dzanzi tori 7, because mazuva emaCDs anga avepo, taita kuisawo nemaextra song, bonus track. Ndingarikini ipapo album riya rakaita mbiri, but harinabva rakaitwa video. Koke kuti shumba. Ndiri kuuya mudara, ndiri kuuya kumberi ukoko. Mure Zimbabwe, tiri kufambira mberi nechirongwa Another Level with nhasi uno tina Mafia Somandla Ndebele. Asi tisatendera mberi, regai timbonzwa mashoko anotevera. Ano mashoko anokosha kuvatori venhau vari munzvimbo dzinotevera: Cape Town, Durban, Pretoria, Johannesburg, Zambia, Malawi, Mozambique, Namibia, Tanzania, muno muZimbabwe, kuBulawayo, Gweru, Mutare, Victoria Falls, Bindura, Masvingo, Chinhoyi, Marondera. Mutare, Kadoma, Chipinge nedzimwe nzvimbo dzakasiyana-siyana. Vanenge vachida kushanda neDrewmas Media vanoda kuita freelance for Drewmas Media tibatei nekukasika musi wa 19 April gore rino usati wasvika. Tibatei panhamba dzamuri kuona idzo kana kusenda maemail enyu padrewmasmedia 2 at gmail com. Chinono chinengwe bere rakadya richimhanya. Drewmas Media, taking you to another level. Ita nechirongwa Another Level with musakanganwika kusubscribe kuDrewmas Media. Remember, Drewmas Media, taking you to another level. Nhasi tina mukoma Soma. Ndakukatai muchiendera mberi nekutitaurira madambarefu enyu amakaita. Endera yenyu mberi. Ndingangoti tabva pana Zvamea Zvakanaka, takabva taenda padamba refu. Ndorimwe damba refu rinofarwa navanhu zvisingaiti pasi pano kana muZimbabwe mese, rine nziyo dzinonakidza samari dzese, Makobvu Nematete. Ndorimwe damba refu ratakaita rikaita mukurumbira zvakare, tikatengesa more than 100,000 copies padamba refu iro zvakare. Saka ndorimwe damba refu rakandisimudzira muupenyu hwangu, tikatsvova muupenyu. Tichibva ipapa pana Makobvu Nematete, 2000 and 2005 ndopabuda Makobvu Nematete. Naika 2006 ndikazobudisa damba refu rangu zvakare, rakaita mukurumbira usingaiti. Ndikaona gold disc zvakare padamba refu iroro neMakobvu Nematete. Ndaona futi platinum disc futi, tichiona Zvamai Zvanaka kuise ikoko, tine madisk acho. Ndobva tazobva ipapo 2006, ndopatakaita damba refu rangu rakaita mbiri zvakare, rinonzi izvo Chidamo, rine kambo kane mukurumbira, kane vhidhiyo nemukurumbira, Muzukuru Peter. Ehe. Muturere muzukuru Peter. Muzukuru wangu, muzukuru we, muzukuru Peter, muzukuru wangu, muzukuru we, muzukuru Peter, kana usisade basa, famba zvakanaka Peter, kana usisade basa, famba zvakanaka Peter. Angakudzirwa Peter. Panokudzirwa kunoitika pabasa kazhinji kacho. Muzukuru zvingorova chere iwewo munhu unokuva uri muzukuru. Iye uda kuvhiringidza basa, exactly, uda kuvhiringidza basa reumwe munhu. Basa pari kushandwa basa. Pane tumwe tuvanhu pabasa tinongotoita tumameeting twawegawo tusinei nebasa, tinoda kuvhiringidza basa. Nevamwe vanhu vanoda kuziva kuti ndingada kutambira mari yakati, mari yakadai, pei umwe munhu aunei naye, iwe ushanda basa rako. Aunoida kuti muenzane, kakuti ndiri kushanda uyu. Amuenzane pabasa. Basa ndo chokwadi chinofanira kuti gari takachigadzirisa ichocho, vanogara vazviziva pabasa. Basa papega ega mufe makasa pane pamwe pamunosangana shuwa mugofanana, kweye pamwe pacho munosiyana nemashandiro emunhu. Umwe unogona kuva uri senior, kouya umwe munhu haana kana 2 months osvika achikudambura pei, nenyaya yekuti ari kuita basa rei, akaqualifyiwa zvakadini, ane maqualifications ake akaita sei, ari kugona basa racho here. Iwe unoramba uri papo, haudi kuwedzera chikoro chako, haudi kudzidza futi, uramba uchida kuendewedzera. Asi zvinoitika izvokuti iwe wakadzidza kudarika uyu anoya nhasi, unotoona pay yake kuti ari pamusoro. Zvakuita kuti apinzwa nani basa? Pamwe pacho izvo ndopatada kutaura zvedu, ndo zvimwe zvacho. Pamwe muzukuru wemuridzi wekambani kana kuti mwana wemuridzi wekambani, hava varidzi vekambani pachaona wapo, hazvisinei nebasa. But hazvingaitike kambani yese kuti tingati ungabva tora vanhu 20 vauya nhasi, wobva wawedzera mari kupfuura wanga waripo. Hakuna mashandiro akadaro. Ini ndoda kukutaura imomasomaka, pane imwe kambani yandakamboshandira so, sezvo kuti vazhinji vakutofunga nezvaani, handisi kutaura kambani yacho iyi. Pane kambani yandakamboshandira, unenge uchipiwa mapayslip ari mumaenvelope. Ehe, ehe. Ndo panotangira huori ipa. Mukaenda kumaticha, inongo yati paysheet, munhu achitongokwachura chake. It's not a secret kuti iwe kutambira mari yakati negrade rako rinozikanwa, but ukaona zvakuita zvetumaenvelope uchinzi o o ipapo ka mupaongororo. Zvakuenda futi munhu apinzwa nani basa. Apinzwa nani basa, ndizvo ndizvo. Akutambira mari. Ndizvo ndizvo. Asi muchiita donkey. Unozwa zvimwe zvacho zvinosiyana, ndezvokuti makambani pamwe pacho zvinosiyana kuti kambani ipi, vanhu vakadzidza kusvika palevel ipi. Zvimwe zvinhu zvechokwadi zvokuti grade rakanaka, grade 1, grade 2 kusvika grade 3, grade 7, handiti? Kuti pay dzako dzakamira sei, unofanira kugara wakazviziva. Hazvikurwadze kuti uyu ane grade iri pamusoro pako atambira mari yakawanda kupfuura yako. Zvinhu zvakangonaka, fine, uchizviziva uchizvitambira, kwete zvinhu zvakadaro uri kurwadziwa nazvo iwe uri kumashure, chikoro hapana. Ndopatinoda kugadzisa ipapapo kuti ngapangosununguka. 2007. Ndobva ndapinda padamba refu rangu rinana shumba iyi manga mamhanya mudare. Oh, da shumba makadini shumba. Eh, saka tabva ipapo ndopatakauya pana inini eh ndenda kuda kuzovhiringidza unakawanda. Mutupo wangu unonetsa. Hautauriki. Ende haunzwisisiki. Eh, ini ndikada kutaura ini mutupo wangu. Eh, isi tinoyera mukaka. Ndo panoti netsei kuti totsanangurira ndichiti chii bhoshera uchiti tenda isusu vanotenda endebele echuma ugeza ngecako vanogeza nemukaka mm. anomaona manje ndosaka muchikuona kana ganda racho kamezvinati akageza nemukaka baba unenge uri kumberi eh, eh. saka ndopane rabha muchitenderana iyo rinanga ndingadaro mama yange 2007 ndikaita zvakare video album mm. iri album rese Ehe, damba refu ndakaritsikisa kuSouth Africa ndikaya tikazotengesa muno kuSouth Africa zvakare 2009 ndikaita damba refu rainzi kutamba hakubvaruki eh, ndo rimwe damba refu rangu rakandisumudzira zvachose nokuti nziyo dzaidzipapo dzaingonakidza dzese ivi kana mashows tinoridzawo mosi kana dzese dziri padamba refu iro 2011 ndikaita damba refu rinonzi ndipei nguva Eh, pana ndipe nguva ndopane kambo katakazoita futi tichiimba zvinofadza tongai kudanana newe zvichifadza soma kudanana newe zvinofadza wangu kudanana newe anomaona manje then tikabva ipapo 2013 ndikaita rimwe damba refu zvakare ndakaita mukurumbira rinonzi izvo zvemberi makasa tikabva pana zvemberi makasa ndikaita rimwe damba refu 2017 rinonzi izvo dada newako ndikabva pana dada newako ndopane damba refu randinaro pari zvino rinonzi rinonzi izvo chinono chinengwe eh, rinova ndo riri kunetsa pari zvino ritori panumber one kune dzimwe nhepfenuro dziripo pari zvino ritori panumber one patop 20 kwemaweeks akati kuti ndambosiya futi damba refu pana 2003 apo pane pa 2002 ndakabudisa damba refu 2 saka inonzi tsanangudzo saka maalbums angu ese andatsikisa pari zvino ndaane 23 albums dzandaburitsa ne3 ma7 singles ne2 madvd albums neseveral single videos handinawo pari zvino eh, saka tingati makamboita eh, apart from collabo yamakaita natongai pane vamwe here vaimbi vamakamboita macollaborations nawo Ndingangoti vaimbi muno muZimbabwe ndine vaimbi vakawanda ndashanda navo and eh, zvimwe zvacho handizivi kuti chii chinongoitikawo but pavaimbi vese vari muno mune ndinopa kukutendai vese nokuti vaimbi vakawanda vanondifonera mumwe paanenge atsikisa nziyo dzake mukoma tokumbira voice yenyu mutizo kana tumutsetse voice renyu chete tingorida saka vaimba ndakaimba nawanda ndosangisa japresa ndakaimba naye mm, ndikauya sulumani ndakaimba naye ndikauya festifarai ndikauya ana make ngwazi munin'ina wake tindo ngwazi Ndinoshamiswa zvikuru kwazvo vamwene, vamwe vanotadza kuvaka misha yavo. Tichiri kuenderera mberi nechirongwa chenyu another level with Ah, ndakambokuudzai ndichiti tichakuunzirai mafia somandandevele nhasi uno eh, tinaye soma tiri kuendera mberi nechirongwa asika musakanganwe kusubscribe kudrumas media e, chatinoitira kuti titisubscribe ika kuitira uwandu kuti tione kuti zvechokwadi zvinotipa simba manyukunyuku kana tichiona vanhu vakawanda vasubscribe e, ndinoona mamavideos edu akutopindawo mu 500 000 e, views zvinonakidza chose thanks sando dzenyu asika todawo futi kuti masubscribers musvike futi ikoko zvinobva zvatipa manyukunyuku toziva kuti at least tikatarisa kuti population yezimbabwe mune vanhu vangani tobva tamainaza vari kumaruzevha vasingakwanise kuwana access yeinternet e, tochisubtractawo tichiedhaedha kudaro zvinoita kuti tizive kuti tasvika papi e, munyaya dzekutepfenyura tiri kuendera mberi eh, ndina mukoma mafia ndakukatai tiri kutsanangura nhau yenyu na Tongai Moyo. Eh, ndikangoti chinhu ichi ndinoda kunyatsogadzirisa vateereri vedu nehama dzedu neshamwari. Tine makuhwa amwe anongobuda akawanda, amwe akangobuda kubva Tongai ari mupenyu kuti zvazodai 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 Tongai adai adai dai. Dzimwe nyaya dzaitaurika dzimwe taidzinzwa dzimwe taingodziignora zvakangodaro. Dzimwe dzaizosvika pakuti neni wacho ndakatora hanzvadzi yaTongai ndakazodai tikapesana naTongai. Ini hanzvadzi yaTongai yandoiziva vanga vatori sisi vedu vaona. Ani mazvona zvekuti vanga vatori vakuru vakuru kwatiri tese naTongai. Saka zvinhu zvekuti ndotoshata vanhu makuhwa yava aimaona kupi. Vanzi muri tsano. Ehe, ani mazvona manje saka zvinongonetsa. Ini chinondinetsa ndechekuti vanhu vanosvika pakutaura dzimwe nyaya Tongai aisvika paextend yekudivheta macalls ake achiuya mufoni mangu inini. Eh, zvekuti ndaiswa the whole day ndichidaira kana call yake Tongai inini. Vanhu vasingatomboziva ndozvaitika panguva yacho iyoyo. Ani maona manje. Ndozomubvunza ndiani azofona afona. Eh, fine zvinowanika. But vanhu vanotsvaka zvinhu zvakashata nguva dzese, zvinhu zvakashata zvisipo. Dai zviripo kuti Tongai pafane zvakandikanganisa iye zvino akashaika handiti ndaigona kuti Tongai akazodai akadai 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 hapana paachandipindura Tongai ropa achapindura ndaigona kutaura zvakawanda zvisingatoiti nezvaTongai but ini Tongai hapana chaakanditadzira handidi kufa ndakanyepera vanhu vatifadzane nenhema kuti zvakadai dai tine macorrections mazhinji ataifa kugasa even naTongai acho achiri mupenyu kuti dzimwe nyaya dzaingotaurika dzisiriri idzo dziri wrong no wonder waiti aizoshanda tisina Tongai kusvika pa the last day rekuti Tongai akashaika ndandinaye pastage ndini tikaita last show yake paakaguma kuridza maketani kuHarare Gardens ndakatoita show naye Tongai andi mazvona saka zvimwe zvinhu zvokuti zvinongotaurika kana vanhu tavengana baba hapana patichashanda tese handitokuonai zvachose kana pashow pangu andimushandise microphone yangu hamutowe kushow kwangu ani mazvona saka ndopane imwe level kuti mufanira kugara makazviziva kuti vanhu makavengana hapana patichaita combined show tese takavengana zvichibatsirei. Eh, tochienda zvakare tichiri kuongorora mhanzi yenyu asi pane imwe nhau yandambonzwa ndakanzwa nemakuhwa kuti mune mwana zvakare ari kuimba. Chokwadi ndingangokuti dangwe rangu ririmo munyaya dzemhanzi vari kuitawo zimdanso akuita mhanzi yakanaka. Saka tingati vapfana ava kurasika here kana kuti imi munofara zimdanso here? Ndikangoti zvakuitika izvinoka eh, ndakangozvitsvaka ndikatsvakurudza ndikanyatsogumisisa ndaona kuti zvimwe zvacho vafana vedu kana vana vedu hatichavashora yainyaya yegeneration iri kuitika kuti generation yaveko mazuva ano vane zvavakufarirawo tichangokurawo nesuwo kudhara ndikuyoka inini tichingokura ndiri mwana mudiki kuma-70s early 70s chikurawo neniwo vabereki vangu vaifarirawo nevabereki vakawanda anasi manje manje mbaqanga Masoul Brothers, Thomas Mapfumo handiti, Oliver Mtukudzi ndo mhanzi yange iripo yakabata. And mazvo mubereki wese hapana aimbotamba imwe mhanzi kunze kuya hapana munhu anga asina kambo kaGeorge Bachomba make kambo kaThomas Mapfumo kambo kaJames Mombe kambo kaSoul Brothers kambo kaSolomon Skuza Lovemore Majaivara ndo vanhu vanga vari pahiti ipapa naFanyana Dube ndo vanhu vatakakura tichiona nesu ndikatotaura navo vanhu vese vavo ani mazvoona saka zvinhu zvekuti izvo ndo mhanzi yange iripo but nokukura kwevana vedu zvino vaiye zvinawo kubva kuma 80s kwavo vatazoshandisira poriji saka vane zvavo zvavakufarirawo munomboitero here zimdadzo mm, ndine dzimwe dzandofarira munoziva chandofarira eh, ini handidi kuvashora vana vedu ava kana kuti vafana vedu vamwe varipo vanenge vedu vana vamwe vanondiimbira zvandoda zvandotofarira zvine hunhu zvakatsiga Koita vamwe vanozviimba zvinyadzi zviya zviya ndoshiya kuti munhu anenge ashiya zvekuita here kandi chii chaanenge achiwana pazviri ndo patinongozoona kuti vafana vedu vanozorasika ndopanosedza chaunga kaipapo manje chegeneration racho pakutukana eh. nekunyadzisira eh. ah, no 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 hakuna unhu wakadaro ndo unhu watoda kutoramba iwowo kuti wakatongosara eh. ukangoimba zvakanaka muchirumbidzana kuimba zvamwari ukaimba kasongo yakuchirira mwari chaichaiyo Mwari wakanaka, Mwari wakamira so, Mwari wakandiponesa, Mwari ndakaenda rwara. Baba vanhu vanokafarira maimbiro ako, marongero enziyo dzako. Ah, hazvinetse mukoma Mafia, tichashedza pachirongwa icho chino another level with tinoda kumbotsvaga vapfana veZimdancehall iwawa timbotaura navo tinzwe kuti nziyo dzavo idzi vanodzikomboza zvaita sei, chii chavanotsvaga pamaareas iwaya atinoti haaite. Ichokwadi. Tiri panyaya yekuti mwana wangu eh, ane damba refu rakaita ndine kambo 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 kandakaita naye ehe saka vanhu ngavakatarisire vatarisire damba refu wanzwa maimbiro atakaita isusu wacho wesungura tichipindawo muzimidhanso vonzwa kuti tikuimbawo zvakaita sei tikuimba zvakarongeka sei kana kuri kurongekawo. Ehe, handiti vaimbe maimbiro angu, but maimbiro angu andakangoita. Imi kuti muzoti maakuita zvemumhanzi, mune here mumwe munhu mumhuri menyu aiimba, mumwana uyu toti akuteedzera imimi ka? Eh, chokwadi. Ko imi makateedzerana? Ah, kumhuri kwedu inini ndinonyatsonzwisisa kuti hapana munhu akambotsikisa. Although baba vangu vaiimba namai vangu vaiimba zvokuimba kuchechi, kunyatsonzwa even vachiimba kuchechi. Isusu tiri masabata, Seventh Day Adventist, ndo mandakakurira ini, mhuri yangu ndokwainoenda kuchechi. Saka ndingangoti baba vaiimba zviya zvokuimba mahymns, tonzwa pane voice yakanaka, nomaita munhu akasarekodha or akasaenda kustudio, but even chero muri muchechi kana kuzvigure chaiko, unotonzwa kuti munhu ari kuimba zvakanaka, kuimba voice rakanaka risina discord, a clean voice, melodious voice raanenge achiimba munhu, unotonzwa munhu anoimba. Saka ndo zvandiri kutaura zvacho izvozvo, but not kuti vakaimba kusvika paextent yekupinda mustudio. Mustudio mhuri yedu ndini yakatanga kupinda mustudio, nditanga zvekutsikisa chaizvo chaizvo. And at first zvinhu zvazvakaoma, nguva yatakapinda magitara ainge akaoma iya, nokuti magitara aingonzi ndezveurombe, kapfungwa kaike kagara kangoripo, ndo matakasangana nazvo isusu, kunzi urombe kudai dai dai dai. But dai. still ka inini ndichiri kuunderstanda munhu anonzi Soma kuti ndiani, because so many days tichidhumana, ndinonzwa musambo wamuna muchiridza mota menyu. Munofarira musambo upi imimi? Kuteerera, kwete kuridza. Kuteerera ha, mandipopotera muchibvunza mazuva ese. Vese vanodhumana zvechokwadi nechikuridza jazz. Imi hamuridze masongs here? Chokwadi. Kuita jazz, why? Ando manzi anongofara kuteerera chokwadi chakanaka, ndo manzi yandinoda zvisingatoiti kuti pese ndichifamba rwendo chandikuenda kana Bulawayo kanyo, ndowanzofamba ndega kazhinji kacho, nechitori dzangu, redhiyo yangu, chitoenda kwandinoenda. Saka mune here tarisiro yekuti one day muchazongofarisa momboti pakurira jazz music? Ah, handina tarisiro, asi ndino muona damba refu rangu randaridza rwendo runo, dambo refu rakarangu ega rine zvimwe zvimhanzi zvejazz zvirimomo. Saka ndine fusion yandiri kuitawo ndega inini, yandakazvitangirawo ndega. Zvino kana kune vamwe vaimbi vesungura vachateedzera izvo, vanenge vateedzera inini, ndini ndakatotanga nazvo zvokuita fusion yesungura nejazz. Zvokuti damba refu rangu iri randakatsikisa rine jazz, even ndiri kuuya nyowani iri, jazz irimo musungura. Hani maona, ndochokwadi, ndo level yandiri kuisa nayo sungura ichienda mberi. Handisida kudzokorodza zvazokuramba chingoripita song, kuti unonzwa kuti song ikuridzwa iyi lead guitar ndakamboenzwa pana Mukoma Dembo, iri bass ratorwa pana nhingi, iri futi lead guitar iri ndeyanhingi, rhythm yakaridzwa naMuchindu, iro bass iro nderamacheso. Ah, no, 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 siyai macheso ega. Ngatize zvaari kuiridza ikoko. Iwe uridzawo zvimwewo izvo, uridzawo zvimwe izvo, kuita zvinhu gitara haripere kurira. Rine zvakawanda zvinorira gitara pakuti tichatofa isusu ka tikatosiya vamwe vari so creative ka, vanocreata zvimwe zvinyowani futi pasame gita iroro, zvisina kubvira zvakambonzwika pasame gita iroro. Saka ndo pane point yangu kuti ndo pamwe pati kuzomboita sungura kunge hanzi sungura yasara. Ndo nyaya iri kundirwadza pese patofamba, tisungura ikurwa neZimdancehall. Shuwa mashoko anongotaurikawo, ende zvichienda nekudaro, zvikuenda zvichidaro, nenyaya yekuti isusu masungura artists, most of them, we are still repeating the same sound, the same instruments which are recorded But sometime long back. Kazhinji kana vanhu muchitanga mumhanzi, pamwe ndogona kunge ndichirasika, but ndikatarisa maartist akawanda anotanga achiteedzera someone. Aiwa, handisi kuti zvakashata. Ah, ndinoda kuziva kuti imimi pamakatanga mhanzi yenyu maiteedzerana? Ndingakuti zvazvina kuipa. Vazhinji vanhu, fine, sound yangu ndaifara John Chibadura, chokwadi, ndo maridziro andaita music yangu, but munhu nokufamba kwetime munhu unozotiza, ndopatoda kuti pamwe pacho ka panozombonyanya kuti pamwe pacho unozoona kuti ano Yeah, especially kwaumbondimbira kaye. Nditungamirirewo. Ndizvozvo. Vanhu taitofunga kuti ah, ndiJohn Chibadura, Ichokwadi. but wotozoona kuti ah, Ah, ndinhingi, ndizvozvo. So as you go, you should create something new. Ndo pane nyaya yangu chete. Inini handisi kuramba vada kutanga uchiimba kunge inini, imbai. Ndanga ndiri kutaura kuti pane vamwe vaimbi vakabuda mamuri. Chokwadi, chokwadi. Vasiri Bothwell Butao, pane here vamwe vamunokwanisa kutitaurira vamakamboshanda navo vakurova vari vega? Vazhinji vacho ndingangoti mukukuru buda vachishanda kwavo vega ka, vazhinji vacho vamwe vanopinda mune zvimwe zvikwata. Ndingangoti Denda Brothers yakazvimirira ndega, saSomandla ndakadai ndaumba magitarisi akawandisa zvisingaiti, zvokuti vamwe vacho mabhendi epamusoro ese, amwe vacho mabhendi epamusoro, vazhinji vanhu vaonawo kwabva kwandiri. Ndaumba, tikaita music yedu, tikariyesa, uzoona munhu anongozongonyukura akunoshanda because anenge akuridza zvelevel pamusoro so. Saka ndingango ndo vazhinji vacho vakawandisa vakadaro. Iro zita rekuti Denda Brothers rakabva kupi? Denda Brothers ndakabva panyaya yechirwere, denda chirwere chokwadi. Ende chirwere ndakachitora chiri mandiri. Kuva nechirwere chokufarira music. Saka ndakati nditi Chirwere Brothers hazviiti, ndikati ratove denda rinenge ragara rasimba raumba raane pekugara raadenda. Saka ndazoti Denda Brothers. Okay. Okay. Alright. Pane vamwe zvakare vanobvunza kuti ah, vamwe vandakanzwa vachitaura kuti mukoma eh, mafia ruoko rwavo vakaita tsaona mhm. ungatitsanangurire veruzhinji here kuti chii chakaitika kuruoko kwedu ai dandabva ndakaita tsaona hmm. ndakangoberekwa ndakadaro ndikangokura ndakadaro saka zvimwe zvinhu zvokuti chitaura chokwadi hapana zvazvinombondikanganisa nditori nesimba kutopfuura munhu anenge ane maoko maviri chaivo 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 ndosimba randie ndinaro ende handina chandi chinonditadzisa kuti chandotadza kuita kurima musha ndairima Anomaona zvese ndokwanisa kuita ndotobata neruoko rwo zvakanaka zvese gejo ndotobata ndotorima torima ndega ndine mombe mani mazoona shiri ndairova reke ndaitorova shiri kwete zvekutamba todya nenyama everyday yandairova ini mota ndodrive dzese manual ndakatotanga kudrive manual ndisati ndakudrive automatic tisati dzatoiko maautomatic ma T35 marori ese ndodrive pachasinga drive saka ndototi muupenyu wangu handina chandinomboona vanhu vangangoona saizvozvo kundiona kwavanoita but pandiri panapa handitori 10 brigade right kuenderera mberi kwatiri kuita nechirongwa eh, another level with nhasi tina somandla ndebele takuenda tichinosvika kwamvura yacheka makumbo kwakaperera chirongwa tingade kuziva mukoma uh, mafia tisati tapedza chirongwa chedu kuti Mune here zuva ramunoti iri handiri kanganwa munyaya dzezvomumhanzi? Chii chakanga chaitika musi wacho iwoyo? Plus imi munomborohwa ka maartist. Ah, tinohwe tinorohwa mudhara. Munofamba nemamonya. Ah, besides mamonya tega titori pamonya chaiyo totozvimirira tega vane dzimwe nzvimbo. Ndokuti eh, sure maproblems akamboitika mukurarama. Ndo imwe nyaya ndaichataura nezvayo. Kuti nyaya dzinoitika dzakawanda dzokuti zuva risingakanganwi rakadai rakadai zvokuzadza vanhu hatinei nazvo mashows tongozadza vanhu pataingozadzawo kana tasvika nzvimbo yakanaka vanhu vatambira kunenge kwakati maku pano nokoko kwetawo nyaya idzodzo dzemheremhere izvo zvaanani nyaya yemutemo ehe kare kumashure shure uku kwaimborwadza kuti unosvika pane imwe nzvimbo kuti abvunze ana nhingi takarova ana nhingi kuno anomaona ndo nyaya yamwe wanga wane chimwe chipfungwa ichocho vamwe vanhu mumabhawa umu mm. saka pamwe pacho unozoshamisika uchifunga kuti pamwe ndini chasvika chiwozoona ndiwo aunongochimhanya baba kwete zvekutamba zvi tine zvakatomboitika kune imwe nzvimbo hai dzakawanda but pane imwe yakazoitika kuchakari uku eh, kuti takazosvika kuita hondo isingatoiti nevamwe vanhu vanga vatori vamwe vanhu vemutemo wacho vachivhiringidza zva zvekuti munhu hausida kubhadhara orit fine hausida kubva chipinda iwo obva wachidhonza futi vanhu wobva uchiwa futi vakomana pagedhi vanhu vapinde mahara otoona huro yese yazara nevanhu vangopinda kahwani kuti vanhu vabhadhanza iwa uyo uyo nanhingi wapinza vanhu mahara wotoya futi kustage akuya futi akutora redhiyo yekuita disco oipwanyira pasi kana chinzi akutsamwawo panhu pakadaro so pamwe pacho ndopawaizoona mashaya aizokubuda uko ani mazvaona kusvika naizvo unozosvika kwakuru basa kusvika munhu akuzowaita kunge wadzingisa munhu basa bcause neni zvandaenda kuda wapwanya instrument yangu ndakuenda kumakotsi ndokusungisa hazvisiri zvese singafanira kudaro pakurarama bcause taiya kumafaro kuda kufadzai kana usina mari kuita kugare panze panokukonzeresa ndo zvimwe zvinhu zvinonetsa kumabhawa kuti tine vanhu vanodaro handisini ndega tine vamwe vanhu vakuru chete even vanopinda chechi vamotoziva vanoitawo magitari otoziva kuti vakazopesa vadai varwisawo vanhu vanenge varwadziwa ronzi ndinonamata inini handikarwiswe ndakatarisa kavanhu eh. kuti munhu ongobvawo konguya uzongondiwa ndodzoka kwaracho kuenda norohwa hazviiti eh, so ndo dzimwe nyaya dzatisingakanganwi muupenyu hatidzikurudziri hatidzifarire right eh. ndingade kunzwa kuti pa jeni yenyu yemhanzi eh, pane here song yamunotozvibvunza kuti ndakambokaimba sei kambo aka ah, ini nenyaya yekuwanda kwemusic yacho ka hmm. chokwadi chakana ndinganyepe nziyo dzese pane dzimwe nziyo tine dzimwe nziyo dzatinomboshoora so ivi tatsikisa baibe taita masongs edu ari six eh, ndozombofunga ndega kana chiidza chero mota mwamusoro ndiri mumba ndakagara ndobadaba ndange ndafungeya zvinongouya mune dzimwe pfungwa so ndinzwa magitari acho marongero andakaita mavoice angu madairo andaita kushaura kwandaita kwese ndombozvibvunza dzingai dzakudhara chaidzaidzo nditoshamisika ndini ndakaimba ndichitomboseka zvokutoseka kuseka kunge ndiri kupenga ndiri ndega kuti apa tapa ishi. Hameno chaitika. Chokwadi chakanaka. Saka ndikangoti mhanzi ine painosvika painonakidza, painonakidza kana newe muridzi wakaimba. Eh, saka munhu wese paanoita kambo tasiyana nepamwe pa pane level imwe taita kudhara. Chokwadi papa ndiparambe ndambopagadzirisa nditaure chokwadi. Changotanga mhanzi. Taigona kungoshanda two songs paalbum. Ndidzo dzidzi ndidzo chaidzo chaidzo. Dzimwe dzese ungoita zvazvo tonogona kungokiya kiya kana nhasi makutonoda kuita mangwana. Iri kwani handi mazvona manje. But level iyo takaipfuura manje. Kuti zvino chibva pa track number 1 kusvika track number 7 or 8 ka. Unongo huri uchi wega ega chero munhu akatoda tiidze chero va DJ akatoda tiridze ipi or tipromote ipi. Song yavada kuridza ndina mushamarara vandoti anzi ridzai kamba aka or isai kamutumbu twendo or chi chi chi. Zvavanenge vaita vashamarara ikoko vanogutsikana ndo zviri kufanirwa nevanhu ndo zvavanongoita kuredhiyo ikoko. Handi maona manje. Saka ndo imwe nyaya techingotaurawo nezvayo kuti pamwe pacho panoda kungoti tibatane pamwe pacho touya futi izvi kana kumapepa kwacho nekuredhiyo kumwe kwacho unozoona kuti ei panenge pakangooma kuti pamwe pacho pamwe pacho hapasvikiki. Tine dzimwe nhepfenuro ka dzinoita kunge ndedzekuAmerica but dziri muno muZimbabwe nokuti hawakwanisa kana kuridza kambo kako iwe chero kakanaka sei kuti vanototi hatiridzi nhingi. Saka ndinotoshamisika zvikuru kwazvo kuti mashandiro atiri kuita muno muZimbabwe kuona vakadaro vari kudii pabasa. Hey, vanosvika paextend kuti station yese haitoridzi mhanzi yanhingi. Kwete yangu inini but yevamwewo totaura vamwe vaimba vanenge vasina kana shoko rokukwanisa kuzvitaura izvozvo. Mhuri yeZimbabwe mazvinzwira kubva kuna mukoma Somandla Mafia Ndebele. Asi tisati tavhara chirongwa tingangoda kunzwa kubva kwamuri mashoko enyu ekupedzisira kune vanotsigira musambo weDenda Brothers. Ya, ndingangoti ndinopa kutenda zvikuru vatsigiri vangu. Ndotanga nokutenda zvikuru vanhu vese vandakashanda navo munyaya yemhanzi muchi pese pese vese vanoziva takambofamba muzita ravo vese ndovatenda kusanganisa nemufana wangu aripo bhodori butawo ndotenda vese vese vakawanda vamwe vandingatadza kudoma nemazita wese akangotsikisawo neni ndopa kutenda zvikuru kwazvo. Totenda vatsigiri vangu. Chinhu chikuru kwazvo kuti ndisvike pandiri inyaya yevatsigiri nevashamarari vedzinhepfenyuro ivavo nevemapepa vese vanondisimudzirawo wese ane chekuita nekundisimudzira muupenyu yangu ndopa kumutenda zvikuru kwazvo. Ndicharamba ndichiita mhanzi gore negore pandakwanisa kutsikisa ndatsikisawo pandisinawo handinawo nemamiro akaita zvinhu asi ndicharamba ndichingoita mhanzi yakanaka misi nenguva ndochinhu chandinovimbisa ichocho. Munoona pese patiri kutaura apa tanga tichiti mashoko enyu ekupedzisira asi pamunotaura ka ndinoramba ndichinzwa mibvunzo inenge ichingouya kwauri regedzai ndikunde satani mubvunzo one munogara mughetto life in the ghetto how do you relate nevanhu because vanhu vanonetsa ndoda kutorwa selfie ndoda kuti munozvicontaina sei uyezve munorarama sei varume mukangoita maceleb chete vakadzi vanenge vakudaiwo munorarama sei? Ndingangoti ndo pataichataura zvati makuriro munhu aunenge wakaita kuzvibata kwaunozviita pane pambokuti munhu kazhinji kacho ukasazvibatawo futi munhu especially kana muimbi or macelebrities ere unongopemberuka semhepo kudai so pamwe pacho panongokosha kungozvichengetedzawo utano hwako munhu kuzviremekedzawo pane vamwe vanhu vanhu vanokuremekedzawo zvakare so ndingangoti pese patofamba vanhu shuwa vanochema vamwe vanonyazonoka kana gedhi pamba apa vakonana ndakapaka mota pamba uri pamwe mota isipo mwana ndozwa kuti arima akarara mota asati atora kana kukapa kuti asati abuda mugedhi vantu vachinoka vachida maselfies pamwe kana ndakachenawo ndotorwa pamwe pacho kana ndisinawo pane zvimwe zvoti hazvizoitawo kuti ndinotongobuda kana ndakapfeka kashoti kangu nekatisheti kangu kaye ndangofunga kuti pamwe hama yashanda da selfie mudaro saka unozoona kuti selfie yaka inonetsa kuti imwe dress nande ndakaita haizoita kuti iende papicture nokuti picture iyoyo uchingopedza kudai yapa profile picture yatendera muWhatsApp saka haizoita dzimwe nguva.